Nyaya maraba iri kundirwadza. Munhu akatanga kutaura nyaya yekuti maraba adzingi kana ndikapfupi nashugeta. Tikatomhanya-mhanya ukaiviri. Vamwe da hatitomboti kana kutombotaurwa mazwi edu takanda kana 1 euro. Because tinobatsira nemoyo unoda kwete kubatsira tichitsvaga maviews pasocial media. Maviews epasocial media vazhinji vachanenge vachitopembedza manga iri kubata mwana. Nenyaya yekuti vamwe vane mari ndechingoti yevo ngosi zvese zvaitwa. Mabasa akabatwa namaitita maoni. Mabasa akabatwa nashugira nakapfupa maoni. Nekuti mai mahwindo vaya vakanonota vachitaura zvisina nebasa rese pamusoro pashugira nakapfupi. Makutoti zvese zvatarwa yevo ngosi makunoenda mhepo ndokwamunoenda kana kusanyara kwacho. Imi mai mahwindo tidzigamire yamaini. Mamunhu mukuru mufunge. Ini handina kuti unoera sanhu. I call a spade a spade. Pasi panondotya nzara namwari. Ndozvinhu tu zvandotya nditye munhu wenyama ini. Zvenyu zvokujaidza nemuchibhabhadzira ndezvenyu.